Vauya varora. Vatori venhau varora. Muri yeZimbabwe ndadzoka the nyametician ndiye ndadzoka. Munoziva ndinoya panapa nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha. Panapa ndikusangana nevakomana majournalist vakaita kuraririra pasi zvavo. Vakaita kupfugama. Vamwe vari kunyora minutes zviri kutaurwa nemukuru. Mukuru airohwa interview yake yaaibvunzwa zvaaibvunzwa madays aya enigirikini. Inini ndakamboiona nyaya ndaiignore zvangu madays aya lockdown aya. Vaso vakomana vakapfugama vari kunyora. Saka mavati chii mukuru? Iwe unganzori journalist waya unobvunza ningirikini munhu interview. Uchabvunza zvinhu zviri ningirikini here, questions mamwe kana kuti wakutobvunza zvaari kuda iye. Kana kuti wakutomubvunza uchitomubatsira uchitomupusha zita rake kuti anzi ari kuningina wakutotanga wadezwa kunoita advert. Kana kuti utozowa kuti panapa wewe uri kubhadharwa. Because inini ndiseni zvangu personally kana muchida ndise namba dzangu ndilinkise ikoko ndiende muone kuti ndinopfugama here kana ndotaura ndakatogara kana tikugara pasi tese tinongogara pasi tobvunzana zvatinoda tichibvunzana. Tapedza kana zvisingaite kuti azviite opportunity yacho musandipe. Sokunzi tokupa opportunity wasangana nemukuru saka unofanira kunge uchibvunza wakaningirikina. Imakomane journalism yekupiyo ndikana ariyo ma ethics acho journalism acho taimega. Inini ndichangoramba ndingori nyaya metician ndingenyingoweka nyaya kunge mates tichitoonesana tichitoenda takadaro kunzi wosvika onzi uri kutora nyaya wopfugama pasi ava vakatopfugama kupfugama uku hanzi sign of respect. Inini zvangu haisi sign of respect, ibutlicking tingati kuita seko kupfugama munzi mune hunhu stereki varora vechirume aiwa zvimwe zvacho zvozonyanya maZimbabwe tine drama ameno